Welcome to Africa and Beyond Television Network, where we bring you the most relevant and timely news from all corners of the continent. Our mission is to showcase the diversity, beauty, and strength of Africa, and to provide a platform for African voices to be heard. Right. Maskati akanaka maZimbabweans. Nhasi unoyu uri musi wa 14 February 2025. Mazuva ari kufamba zviri very legendary. Hapana chiri kuzofa chakadzokera kumashure. Tiri kumumhanyisa murume uyu ende ari kuzoenda zviri very legendary. Tine vamwewo vakashaya mabasa vasisina chekuita vakungoswera vakagara pamusoro pemabridge vachitambidzanawo zvavo mudzanga vachinwa vachidii nokuti ndo anenge amabasa anenge asara nekuti munhu anenge akaenda kunograduata obva azoshaya basa zvino odii oenda mutauni kuda unotengesa obva atorerwa futi chingoro chacho nekanzuru aiona ende apo asisina future ongoti abheta ndende ndinogara time pacharira pito kana yarira pito hapana munhu ari kufanira kuzosara. Hapana munhu ari kufanira kuzosara, munhu wese anofanira kuti aende mumastreet. Saka udzanai shamwari nemadzisawira nechii kuenda kunogara pabridge kwamuri kuita haisi nyaya yekuti uri rombe, but muri kuitiswa marombe nenyaya yekuti pane vamwe vakaba future yenyu imimi, that's why makagara ipapo. Saka therefore hazvinopesana neuchenjeri kuti vamwe vari kuenda mumastreet iwo ramba wakagara uchiti hanzi nekuti leader wangu wokupati kwangu haana kundiudza kuti endai. Nyaya yatakatarisana nayo haizi nyaya yemapati, but inyaya ine chekuita neconstitution of Zimbabwe iri kuda kuitwa temba nayo naEmmerson Mnangagwa neshamwari dzake kuti aite pave away kuti aramba achiba upfumi hwenyika. Handi mazvinzwisisa. Disadvantage yekuti Mnangagwa aende ku2030. 1. Kana aenda ku2030 Mnangagwa, 2028 hakusisina maelection. 2. Kana Mnangagwa aenda ku2030 muZimbabwe mese hamusisina election nekuti plan yake ndeyekuti iye ari kuda one party state. Saka musakundira nezvenyoka mhenyu amuchita ndezvananyoka yemabhunu vada kutishandisa. Hapana munhu ada kushandiswa apa, but let's defend the constitution of the country. Therefore toita kuti 2028 kuve kuine national election, pave pachitwa ma-elections. Adyiwa anenge awina ndiye otora. But ezvino kana taita zvatoda kuita izvi zvimwe dziri kuteera, taita zvatiri kuita izvi, gudo guru ndo riri kupinda. Let it be clear, gudo guru ndo riri kupinda ndo rinenge riri president. Nekuti hazvimo muconstitution kuti tinobvisa Mnangagwa tomutsiva nemumwe munhu weimwe party, iyo ZANU-PF iri mupower. But therefore vapinda panewo vachapindawo imomo kuitira kuti hurumende iyi isimbe. Kana ma-reforms achiitwa oitwa kozoita kuti ma-institution egovernment asava ari captured, poitwa pave away for free and fair election muna 2028. Saka nyaya dzekuti toda kushandiswa zvatakaita 2017 toda kushandiswa, hapana munhu amungaramwire nhingi gudo, amungaramwire nhingi, amungaramire munda munhingi. Chibage chese chinopera. Sumuka mwana weZimbabwe, sumuka. Handi mazvinzwisisa. Saka vamwe mastudent vana chikoro vachiri kudii vachiri haisi time yekuti munoti muso wedemonstration motaura kuti hanzi inini ndida kumboenda kulecture ndida kudii. Siyai zvese izvozvo, hakuna chamuri kuendera ikoko, because kana makanodzidza stereki ikoko, even mapasa maita madegree, still muri kungodzokera kuenda kunogara pamabridge nekuti hapana mabasa. Saka ndo nyaya tiri kutaura nezvayo nhasi kuti hapana chiri kuzofa chakadzokera kumashure. Hatisi mumagroups aya kuti tiuye kuzoentertaina vanhu, no. Totoone mabasa ekuita akakosha, but wakaona tichiuyawo kuzotaura kureva kuti tine chinangwa. Hatisi kuuya panapa kuzoita maskits panapa, hatisi kuuya panapa kuzoentertaina maZimbabweans, no. Hatisi kutsvaga following, hatisi kudii, but our main agenda ndeyekuti tione kuti mwana weZimbabwe asununguka here, Zimbabwe yava free here, yava nyika here, kuti unoziva here kuti kana takabvisa dictator here, vana vese vari outside vari kuna UK vamwe vane mari vane mamillions vanonotodzoka kunyika. Mumwe akati ndaakuvhura chakati, mumwe akati ndaakuvhura chakati, makambani akavhura, zvinoita kuti nyika yedu iende mberi.
Saka izvozvo zvizivei kwese kwamuri kuti isu hatisi kuzombofa takadzoka kumashure. Taona tutsamba twaingotenderedzwa hama humbwe pamusoro aya. Haana kana basa hatinei nazvo zvezvezvo. Zvinganiko zvakaitika 2017 munozviziva wani inda muchitaura ngevana vadiki. Then pane nyaya ndakataura nezuro, nyaya yekuti toda kuita make sure kuti mumbomira kubhadhara matogets. Why tiri kuti mumbomira kubhadhara? Amungarambe muchikontinya kutorerwa mari dzenyu nematsotsi aya pasina marodzi avari kugadzira muchingotorerwa mari each and every day. Kukanzi rufuti mumataunzi umu toda kumboti misa nyaya idzodzo dzekuti mupote muchibhadhara mari idzodzo kukanzi. Reason yacho amungarambe muchingotorerwa mari. Fange pamatogeti apo, we are very sure 100% we're gonna make it. Just wait, you're gonna see. Saka we are not playing games here. Hatisi kuita zvinhu zvokutamba. Hadi manzwisa. Amunga marodzi api kwari kugadzirwa? Ndapi marodzi ari kugadzirwa? Moramba muchingotorerwa mari yenyu every day. Moramba muchingotorerwa mari yenyu every day. Tiri kuzvimisa izvozvo, tiri kuzvimisa. Suni muchaona zvenyu. Munofunga kuti pamwe mahumbwe. Koita vamwe vanenge vachinetsa muqueen box kwangu. Gezari sefere, musatere propaganda dziri kutaurwa nevanhu vamunangagwa vanonzi varakasha. Vanhu vari pabasa vanzwisise iwo. Handi mazoona ka? Because muZimbabwe hamuna mabasa. Saka zvavari kuita varakasha vanenge vachipiwa mari. Saka kana akapiwa mari anoda kuonekwa kuti anyora chii, even iri nhema ndo basa ravo. So kuva murakashi is one of the dangerous business. Because hauna maprinciple. Basa rako ndere kunyepera nyika. Handi mazoona vana veZimbabwe vachitambudzika. Even munangagwa ari wrong, unenge uchimuta ari right. Nekuti uri munhu ari pabasa. Saka zvakwamuri mimi vana veZimbabwe kuti musikere muchiteerera propaganda inenge ichitaurwa netovafana totovafanana mukunungunungwa, kafanana aregeta, kamukwasha kangu kabenza aka. Ine chinondirwadza vana ava vamwe vacho vana vane chikoro mufunge. Asi unoziva kuti zvino ndakunatsopane imwe pfungwa yako ndinatsonditaurira kuti nyamba kudzidza haisiriyo measure yeintelligence. Munhu anogona kudzidza but still richiri dofo. Unoziva here nechikoro chine mukwasha wangu aregeta. Aifanira kutenge ari munhu wekuti aifanira kunge atone imwe mari achizvishandira achizvitira mabusiness ake. But kuzvirerutsa kusvika pakusikera kutumirwa mari. Ndakanyara stereki ndatumirwa maaudio amenoti aikumbira mari ananzi mwana haana kubhadhara chikoro purazi kumba hakuna chikafu. Shuwa here nhai varakashi moita basa rekusikerera makagara. Anzi vakapiwa tumakadhi vachinzi monotokutengerai grocery kupera kumwedzi re150. Ndozvoofira izvozvo. Shame on you. But anyway, that is not part of agenda. I was just want to tell you that forward ever, backwards never. Hatisi kuzofa takadzokera kumashure. Hatisi kuzofa takadzokera kumashure. Ngatibatanei, let's stand together and be counted. Mumwe nemumwe zvimiririre. Handi mazinzwisa. Nyika yedu yakuda iwe neni. Zvekusikera tichikundirana ngatisiyanei nazvo. Hapana munhu ada kushandisa munhu apa. Handi mazinzwisa. Vamwe vari kunditi nyoka yemabhunu iwewe. Dambudziko rako nderekuti uri kubva wauya necandidate. Let it be clear. Our fight is hatisi kufighta ZANU-PF. Tiri kufighta Mnangagwa nekuti ndiye atenderedzwa nematsotsi, ndiye tiri kufighta. We are not fighting ZANU-PF. Our fight tiri kufighta Mnangagwa. Kana tafighta Mnangagwa toda kumutsiva nagudo guru nekuti gudo uyu waita muda. Munhu anoratidza kuti maoko ake akachena anobvira abatwa nenyaya dzeworries. Hatina patiringonzwa kuti tipomerwa kunzi azodai uyu akachena. Saka auya haasi kuzotonga ega. Government iyi ichava iri government yemubatanidzwa. Then vada kugadzira mareforms, mogadzira mareforms. Dambudziko raminaro vamwe nderekuti iyemiwo kana mapinda muunity government government yemubatanidzwa munosiya zvido zvevanhu vakakutumai kuti endai kubasa. Motanga kuita basa rekuenda kunodya mari nemahure mumahotera. Muchibhururuka muchienda kumvura muchienda kwese kunana Cape Town muchibuda ninganga ari kwakati minister ninganga ari kwakati 5 years dzedze national unity mkwambo chazoitwa paipai hapana. No reform. Kana mine zvichemo zvamuinazvo zvamuri kuti mareforms ngaaitwe apa pahurumende yemubatanidzwa, this is the time now kuti muone kuti magadzirisa zvinhu zvamakatummirwa nevanhu, especially pamareforms. Kwete kuti esezvo makasvika ikokoko maakupiwa mazimotikari maakudya imimi makangano vachinangwa. Pakati kwagovernment of national unity kubva 2008 kusvika kunana 2013 hapana kana mareforms akaitwa. Ipapo ndo paifanira kuti vatsvangira vaifanira kumira kuti akomana ezvinoka ngatigadzirisei kupolisi mareforms ngaaitwe.
ngaitwe kana government national unity yacho ichimira ngaimire handivanzise ipapo ndo pamakapoira handivazvona asi dambudziko rine vanhu nderekuti munhu kuzoitwa minista pasisina chichabuda kana neshamwari anobva achinja nemagirlfriend anongoita basa rekudya mari nemahure zvake ari kutaundi ari kuRainbow Tower ko vanenge vane maofisi kaikoko vachipiwa chikafu chemahara makanganwa vanhu saka please ngatifocusei neZimbabwe because Zimbabwe it belongs to all of us inovakwa nesu hapana mumwe munhu anomboivaka handimazvinzwisisa kana takaita national government unit apa makaona mareforms asina kuitwa vanhu vamunenge matuma ivavo vari munge vari muhurumende yemubatanidzwa ivavo vari kuenda vachinotaura navageneral Chiwenga vanenge vachinotaura nevanhu vari mumaofisi ndo vanenge vaine mhosva nekuti zviri nani mutaure kuti mudzoke kuvanhu kuti tataura nevanhu ava kuti mareforms ngaaitwe vari kuramba tine tendere kudemonstrata futi kuti izvi zviri wrong nekuti chatiri kuda risoro kuti ma-institution government anhingirikini ava ari captured ndo nyaya yandiri kunetsana navamutsvangwa izvozvi ndo nyaya yandiri kunetsana namatema danda ndo nyaya yandiri kunetsana namahiya kuti don't be proximity to individual nekuti Zimbabwe ndeyevanhu language yavaitaura 2017 vaifana kunge before 2023 election vakatotaura kuti no uyu murume uyu akauya achitaunge sehwayu nyamba ibere murume uyu haana mareforms aanokwanisa kuunza munyika umu haana chinhu chaanokwanisa kugadzirisa haana ikonomi yaanokwanisa kuunza munhu haana employment because paakapinda akamboti 90 days hapana chazobuda handimazona but ivo manje ana mahiya ratova land baron hombe handimazona biggest land baron mahiya handimazona achiita zvemahura achidi handimaona Chris Mutsvangwa akungoita basa rekutsvaga mari kunana manhidzi uko mapipeline nechi achingoita madhiri nemachina achidi ezvo zvichakungodai mari asina basa nevanhu kana pamusoro mupaka apa pachifunga kuti vamwe vanhu vari kutambudzika asi sinei nazvo matema danda wangu otoziya ari koko indaitofunga kuti dai takaita vanhu vakafanana naTsenengamu do you know kuti Tsenengamu akasiya motikari yepati akadenounce war ndaifunga kuti in this time Mutsvangwa achabuda pachena achitaura kuti no enough is enough. We are not there for the personal benefit. Vanhu veZimbabwe vanofanira but he decided to be quiet. Obva anyarara zvake. Handimazvona. Ende chachitatu siyai kushandisa vana vadiki vanenge ana Tino muchivabatisa moto. Chitsamba cheche chiri very clear kuti message here inombonyorwa naTino. Tino akatonyorerwa ana chipanga vaizvitwa zviri. Tino uri kubatiswa moto. Gore rino Mnangagwa harimbopera ari president telling you. Ende my days. So aiwa skeremiyash. We welcome you to Africa and Beyond Television Network, where we celebrate the past, present, and future of Africa. We invite you to join us in this journey of discovery and to help shape the narrative of our continent. Together, we can create a brighter future for Africa and beyond.